Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Hama dzinodiwa, tinokukwazisai kufara kusangana nemi nhasi nderimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Thando Class Mhira Soko, ndichifamba senguva dzese naChihera. Ngiyalibingelela muli yeZimbabwe, ngethemba lapho esihlangane khona sihlangane likahle, impilo zihamba kahle. Ngihamba lo Soko, mina yami impilo ihamba kahle ngoba ngiyabe ngilomkhanya mahomo. Tichifambira nyaya dzacho. Kana muna secretary munotyei madzimambo? Kusangana muchirongwa chiya chiya ndofunga chatinokuvigirai nguva nenguva chevanhu vanobatsira zvakasiyana siyana. Ndofunga tinogara tichikurudzirana kuti isusu hatifanire kukangana, tofanira kuziva kwatakabva, kuziva kuti tinana chiremba vedu vanoshandisa midzi inogadziriswa mapiritsi. Chihera, unozvionawo sei? Ngiyethemba lamuzusoku ukuthi namhlanje siliphathele uhlelo lapho esihamba phela sikhuluma labantu abancedisayo abesintwini, njengoba lizwe lesithi thina abantu abamnyama wabantu abansundu silabodokotela bethu, omongikazi bethu abesintwini abakwazi ukuthi ikhanda lingatshaya uyangena egangeni ebuya lezumbani. Pamwe vanozoridakarama, okay, asi riri zumbani pane chinochinja here? Mhino ipapo. Regai hama dzinodiwa tisakupedzerei nguva, nhasi tashanyira ka vanonzi Gogo Magumbo. Ndofunga vazhinji mukanzwa Magumbo mobva marangarira Domboshava. Tizoti ana Magumbo ndezvedzinza here kana kuti chii, nekuti tavanzwawo nembiri kuti aiwa kuna chiremba vari kubata basa, ndosaka tasvika panapa. Saka regai tisapedze nguva, tikupei mukana tombokurukura navo. Njengoba lizwile, namhlanje silesangoma okuthiwa nguGogo uMagumbo. Abaningi lingezwa ukuthi uGogo uMagumbo liyakhumbula isitori lesiyana esake satshisa la namhlanje, abanye lokhu bebuza. So sithe sihamba nje sezukuba fona omunye wathi hayi kulomunye oncedisayo kabi othiwa nguMagumbo. Sathi ha, kanti oMagumbo laba kusegazini yini ukuthi bencedise, because oMagumbo bangikhona bangama-1 1, so ngezwa umuntu usefonela ukuthi buyani lizwe okungapha. Hhayi, ngiyathemba abaningi lani lizancediswa khonapha. Asi senguva dzose, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Zarura masango changamire, zarura masango o mbarume, zarura masango o mbarume. Hama dzikaramba dare ndoinda nesango, hama dzikaramba dare ndoinda nesango. Tiri musango changamire, tiri musango gumbo iwe, tiri musango soko iwe, tiri musango movhu iwe. Zarura, zarura changamire, zarura masango changamire. Hama dzikaramba dare ndoinda nesango. Zarura masango. Kana ichangamire. Gashirezve. Kwakadiko kumatumba? Aiwa, kumatumba kuchiri nani, nhamo nematambudziko nemadzimai. Aiwa, ndazviona vapwere. Aiwa, titi kwasikurisei kwabviwa uko. Aiwa, kwatinobva kakutsvene. Aiwa, Saka katakutsikai kakudaizve nhai mwere? Aiwa, tinotenda changamire, tova gumbo. Aiwa, hekani waro. Aiwa, ndiko kuno kweduzve. Aiwa, takuonaizve imi. Kana muchinge mai kudai tinonzwa kufarawo-zve. Pamusoro tateguru, dovai. Pachivara pachi. Tinotenda. Tateguru pamusoro ika taikumbira kamutura dende maro notoda kuti vada kutikurukudza nechikomwe chenyu mamutura dende maro. Aiwa, rinotendwa. Tinotenda ufambe zvakanaka mutore marwadzo ese pavari. Pachipamwe muchembere. Aiwa, pachipamwe vasikana. Tadzoka kataita mhwere tashaya kuti toenderera mberi sei tateguru tingazvigone nhai Chera. Mukauya. Akademba muri mega masingavaombereri mamuri kuvatarisa nhasi. Ah, tatoshaya kuti totangira papi tobvunza kuti chii. Vazhinji vanokoti vanofamba nematsawira ikaita kuti muzoziva zvinenge zvichiitika pavari. Ndinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kwese kwamuri, vana mai vangu, nana gogo, nana sekuru, nana mukoma, ndinoti makadi henyu. Ini ndinoitiwawo gogo Magumbo kana kuti Maitapiwa. Vanondiziva vanokanyanya vanonyanyaziva kuti Maitapiwa. Ndinonzi gogo Magumbo, Maitapiwa. Chikukwazisaiwo mhuri yeZimbabwe kwamuri ikoko mune matambudziko akasiyana siyana. Ndinobatsirawo matambudziko akasiyana siyana. Vanotambudzika mbereko, vane munyama, ndinogeza munyama. Vasungwa vakasungwa, vane nyaya dziri kumakoti, vane nyaya dziri kumatare edzimhosva. Ndinobatsira vanenge vasati vapuwa mutongo, vachiri kutongwa vari kunze. Ndinobatsira nyaya idzodzo dzichipera. Vakawanda vandinobatsira, vamwe vanouya nokutenda, nevane dzimba dziri kunetsa. Zvese ndinobatsira. Muchembere, tisati taenda kumberi, ndofunga tapotsa tashaya zvokuita. Imimi chii chinoitika mukangoimba matateguru vakutouya here kana kuti zvinenge zvagara zviri pedyo? Zvinenge zvagara zviri pedyo. Zvinenge zvagara zviri pedyo. Havagari vari kure. Mhaka nechikonzero, ini haisi nyama yangu inobatsira, asi vanobatsira nditeteguru vangu. Ndakatanga kurondwa ndichine 12 years. Zvakanga zvakarerekera kumakope kwandakatokurira kuZvishavane kwakaberekwa mai vangu. Ndakatopiwa zita rekunzi Gora. Ndakanga ndichirota zvinoitika. Mune 12 years makangotanga nekungorota, then ipapo makazogadziriswa sei? Kudzinza kwenyu kune vaita here zvekubatsira? Kudzinza kwangu variko vaita zvokubatsira. Vamwe vakaparara zvavo, asi vamwe vachona vapenyu. Zvakare mumusha mandakakurira imomo maberekwa mai vangu, makanga muri mumusha maitwa zvemasvikiro. Makanga mune 12 years, tinoziva 12 years munenge muri mwana mudiki. Imimi pachenyu makazvigamuchira sei kuzosvika maakusvika kumasekondari? Kuchii chaiitika pakati apa? Kuzvigamuchira kwandakaita zvakanga zvakangorerekera kurota. Ndokubva ndakura ndapa 15 years, ndobva ndaenda kunonamata kuchechi yechipostori. Ndakaita 6 years ndichinamata ndiri ikoko, ndokubva ndatova muprofita, ndichingobatsira matambudziko akasiyana, ndichingorota. Asi ndiri mukati mekunamata kudaro, ndakabva ndangononeta pakunonamata, ndokubva zvangorerekera kuchivanhu. Ndakungorota makwenzi. Ndisati ndarota makwenzi, ndaiti pakauya munhu ane dambudziko kana kungosangana nemunhu kana papi, ndaitoudzwa kunzi munhu uyu ane dambudziko rakadai, ndotomubatsira. Ndakatanga ndichibatsira nemvura, pedzisira ndakutoroteswa makwenzi. Ndakatotangawo ndichitombozvirambawo, ndichitonyara, asi ndakazongozvigamuchira kusvika nanhasi pandiri pano. Pakuona kana kufunga kwenyu, toziva kuti zvezvi makuzvinzwisisa, tingati kuramba muriko kuchitendero kana kuchechi muchibatsira, vanga vakuzviramba here vakuda kuti muchienda kuchivanhu, kana kuti maigona henyu kuramba muchibatsira muri kuchechi asi mune chivanhu chenyu? Handina chandakarambidzwa ndiri kuchechi. Kana nanhasi uno pakauya munhu ane dambudziko, ndinoudziwa kunzi uyu anoda kuitirwa muteuro wakati, uyu anoda makwenzi akati, ndobatsira zvakadaro. Le Zimbabwe ngethemba namhlanje sihlangane logogo Magumbo eh sithi ekuhlanganeni kwakhe usitshela ngokuthi yena waqalisa njani ukuthi elaphe waqalisa eleminyaka engu-12 eh ekuqaliseni kwakhe ukuthi eze ibe yisangoma wayephupha amaphupha ayesekuthi engaphupha ulutho luyayenzakala so ukuthi eze efike lesi sikhathi wakwasonta sonto leyo kuthiwa ngama yipostori kodwa angikwazi kahle kahle ukuthi umuntu olesintu eh abaningi bangikhona bahamba ukuthi baqala bebe ngamapostoli ngingakwazi ukuthi kulabanye abake bebe ngamasabatha yini bebe ngama Pentecost yini kodwa abantu esihlangana labo bathi hayi mina ngaqalisa ngaba lipostori e, tiri papo gogo e, toziva kuti vanhu vanoprofita kumapostori vanopiwa mazita engirozi renyu zita ranga, manga muchinzi e, madzimai ani ini ndakanga ndichinzi madzimai miriyemu asi mutumwa wandaifamba naye ainzi maikoro e, makanga muchiziva here kuti zvinorevei o makapiwa nani kuti monzi madzimai mire musati maita sekuru asati anyatsogadzirwa iro zita randakapiwa kumasowe ndakangopiwa zita iroro kumasowe okay saka hamuna kuzoziva kuti zvinorevei handina hangu kuziva Muchibva kumasowe makuchienda kuchechi makagadzirirwa nani zvechivanhu? Ndakadzokera kune vedzinza rangu ndikanobikirwa doro ndikagadziriswa chivanhu chiri pandiri chiita kuti ndisvike pano nhasi. Asi chii changa chaitika exactly because kazhinji tichiona vanhu vanozobatsira akuti akusvikirwa kana anga ari kuchechi anotomboramba kugadzira imi chakazokutumai kuti muchiti aiwa ndakuchinogadzirisa zvekwangu chii? Chakandituma kuti ndigadzirise zvekwangu chakanga chakunetsa ndechekuti mumba makanga makunetsa ndingangoti ndingaita sekuti ndadzokera kumasure Ndichikura inini kwandakakurira ndakatotadza kuenderera mberi nedzidzo nekuda kwekuti chivanhu chakanga chiri pandiri chivanhu chiri pandiri changa chakabvira kare chichindinetsa. Ndaiti takagara nevamwe takangoungana tiri mukati memba ndainzi buda izvezvi uende unogara mugomo umu. Ndaingobuda ndotoenda ndoita mazuva ndirimo Kana nguva yakwana ndainzi chiburuka udzokere kumba ndodzokera. Pekutanga vaitoti ndasvika vaitondibata vondirova svikiro vakazofambawo vakanga vakungotiwo kana ndauyawo havachandirovi voitawo zvavanoita vaingotorawo makwenzi akasiyana siyana vodii vondishamba. Ndambonzwa kumashure muchiti vekumhuri vaiziva chivanhu saka pavaibuda pamaibuda muchidzoka paye vasati vafamba ivo vaisazviziva here kuti ndozvakuitika. Vakanga vasati vazvitsvaga asi pavakazvitsvaga vakazviona ndopavakangotambirana nazvo. Mamboti munobatsira vanhu vakasungwa e, nyaya dzavo dzisati dzatongwa saka munhu kana akaba or akaponda munhu or akabata ndoti chii rape munobatsira here or mune zvamunosarudza? Ini ndinotarisa nyaya kuti inenge yakamira sei. Pane nyaya dzandinobatsirawo kwoitawo dzimwe dzandoonawo kuti a nungai ndaka anopika. Ndozvandinoita. Pane umwe anopomerwawo asina kuzviita. Koitawo imwe nyayawo yekuti inokodzerawo kuti munhu ndimubatsire. Mune here matambudziko amunoti aiwa izvi hangu handizvikwanise kana kuti izvi ndozvandinogona kunyanya kubatsira? Ini ndino, ini ndinobatsira matambudziko akawanda. Mabatsiriro andinoita ndeekuti ndinoti kana ndikabatsira munhu ndinodawo mhinduro kuti zvakamira sei. Mutemo wangu ndinobatsira munhu kwemwedzi inokwana mitatu. Pamwedzi mitatu apa anofanira kunge dambudziko rake rapera. Kungotiwo mwedzi mitatu kungotaurawo asi mwedzi mutatu unofanira kuzokwana munhu atotaura atopa atopa mhinduro kwayo. E, zvichireva kuti tichitarisa zvekuti munhu ari kuda kusvitswa mudzimu anotarisira mwedzi mitatu. Kana kuti ari kutsvaga zvembereko izvo zvamataura ari kutarisira mwedzi mitatu kana kuti vatiri kuti ane mhosva anenge achifanira kutarisira mwedzi mitatu. Pandinotaura hangu kuti mwedzi mitatu ndinenge ndichiitirawo kuti munhu haasimbi panyaya yembereko yekubatsirana panyaya panhau dzembereko. Kana ndabatsira munhu ndamupa makwenzi munhu aenda kunotevedzera sezvandamuudza Ah mwedzi miviri inofanira kutokwana munhu atondipa mhinduro kuti ndadini ndabata pamuviri. Avo vane, vane midzimu yakasungwa zvatinoita ndezvekudai so kana mudzimu wakasungwa handikwanisi ndinokwanisa kumupa makwenzi aanonoshandisa asi anofani ano, ndinomukurudzira kuti aitirwe bira kana aitirwa bira mudzimu wake wobuda Wotaura woga kuti unodei unodei. Mudare mangu hamuna mhepo inobuda isingati hamuna mudzimu unobuda usingabvumidzwe kutaura. Mudzimu wese wabuda unopuwa nguva wotaura. Zvakare handikwanisi kutengesa munhu machira kuti unodiwa machira akati. Tinotanga tadedza mhepo iri paari yotaura yega Tikatanga kumutengesa machira ko akatengera chiri chikwambo kana kuti usiri mudzimu wakanaka kana kuti iri ngozi saka tinotanga taongorora kuona kuti mudzimu kwawo here uyu. Ya, muchembere panhau yamabata yemachira ndeimwe nhau inombonetsa kwazvo. E, pane zvekuti imimi e, maita dare nemunhu tateguru vasvika Mobva vanditaura pamuri kuti mhwere iyo inoda jira rakati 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 iwawo anofanira kumatenga here kana kuti anomirira ake? Teteguru ndovanotokurudzira kuti mhepo iyoyo ngaitange yabuda kana ichinge yabuda yotaura kuti ini ndini nhingi wake ndabuda paari ndinoda chakati nechakati. Saka mukureva kuti Havasi tateguru venyu vanofanira kuudza homwe inenge ichibatsirwa kuti ndiri kuda machira akati. Vake ndovanofanira kutaura. Hongu. Ko kana mudzimu hameno kuti ndezvechokwadi here kuti kune midzimu isingatauri kana zviripo ko mudzimu wacho ukarega kutaura machira zvinofamba sei ko zvinonzi Kune midzimu inotaura, kune imwe isingatauri inochengeta, zvinofambiswa sei? Chero dai teteguru vangu vakataura kuti panodiwa micheka yakati, iye kumakope kwake anofanira kutoirota micheka iyoyo. Kana usina hako jira chero rawakarevedzerwa ukashaiwa kuti womonera iri, unenge usina hako kusvikira wadini waudziwawo zviri pauri ende zviri pauri zvacho zvazadzikisa zvega kana uri murume ah unenge wakangoshongo hako kushonga kwako kwawakashonga ikoko. Ko jira rewhite rine mhosva here kuti ndikatenga rangu rewhite zvinozobuda here kuti ndafukidza chikwambo o kana ndisina jira ndinofanira kugara ndisina jira kana ndisina kurirota? Ah, izvo zvazvinoita ndezvekuti harina haro kuipa jira rewaiti jira jena harina kuipa rakanaka unenge wakangomonerawo zvakangofananawo nokuti wakamonerawo zambiyawo pane vamwe. E, tichiri ipapo ko ndatenga hangu jira rangu rehanga Handisati ndaritaurira asi ndiri kungotiwo pari kufambwa pari kuendwa mutambo ndomonera iro rine mhaka here? Ah, ipapo panorema nokuda kwokuti kuti unoritenga waritenga nechinangwa chei wakamborirota here zviripo zvimwe zvokuti unenge richingouyawo kumakope kwako vamwe vanhu havafambi havo asi vamwe vanenge vachifamba nekuronda kwemakope kwehope. E, pandiri kuedza kureva ndepekuti handina kurirota ndangoritenga sekutenga kunoitwa machira ewhite sekuti izambia rangu ndangonzwa kungoda kutenga rehanga. Rinenge rakangofananawo haro nechishongo chakowo nechipfeko chakowo ichishongo chako hako chawangofarirawo chawangonzwa hako kuda nemwoyo wako. Imimi Muchiri musikana kusvika o muchiri musikana makuenda kunoroorwa, murume wenyu akazvigamuchira sei e, nyaya yechivanhu iyi? Murume wangu hake hazvina kunyanya kumuome hazvina kunyanya kumuomera kuzvigamuchira nekuti iyewo kwaakakurira hake zvakanga zviriko. Kune rudzi rusina here musha yakashereketwa vanhu vanoti zvikwambo kune mweya wezvikwambo ivawo matambudziko akadaro munobatsira here bcause tinoziva kuti matambudziko mazhinji unogona kushaya basa asi zvichikonzerwa nechikwambo unogona kusapinda mumba zvichikonzerwa nechikwambo saka izvozvo zvinobata zvinokonzeresa matambudziko akawanda iwawo matare munomabatsirawo here Iwayo matare tinomabata zvakanyanyisa. Tinoabata zvakanyanya mudare mangu. Dare rekwaMadyirapanze kwaMagumbo anobatwa zvakanyanyisa matare iwayo tichi tichivageza tichirasirira mwezvikwambo tichiidzinga ichienda munhu achisara zvichitomuitirawo zvakanaka achitopindawo mumba make zvakanaka naka. E, dambudziko ratiri kunyanyoita nderekuti munhu anoenda kunobatsirwa ogezwa obviswa minyama kana kuti zvikwambo izvo zviya chinobva choenda kune imwe mhuri yemudzinza rimwe chete zvinobatsirika here kuti munhu kana abatsirwa zvobva zvapera zvachose kana kuti kunenge kuri kungosairirana mudzinza Zvatinoita ndezvekuti ndosaka tichiti huyai semhuri asi patinoti huyai semhuri vamwe vanotaurawo kuti vamwe vanoramba havatambirani nazvo saka iye anenge auyawo iyeye ndiye watinogezawo kana tamugezawo zvobvawo paari zvikaendawo kune asinawo kufambawo ndokwazvinonotambudzawo asi anozongofambawo obatsirikana asi zvinotobatsirika zvichitopera. Imimi munokwanisa here kuti mobatanidza mhuri? Tinoziva kuti zvinogona kurwadza kuti zvabva kwandiri zvinoenda pane munin'ina wangu haana kushambwa, zvobva kumunin'ina zvoenda kune mumwe, rinenge riri ropa rimwe asi nenhau yekuti anogona kunge hake asingazvinzwisise. Imimi munobatanidza here mhuri kuti vazofamba pamwe chete? Ehe, isusu ini ndinobatanidza kuti vafambe pamwe chete. Kana vachinge varambisisa zvachose, tine imwe nzira zvakare yatinobvisa mhepo idzodzo toirasa zvachose kuti isawanika kune umwe waichanotambudza werudzi kana kuti weropa. Vamwe vanombouya vachichema chema vachiti tinoda kunonzi maback to sender ayaya handizive kwamuri chinhu chakanaka here kana kuti munozvibatsirawo here? Chinhu chakanaka nokuda kwokuti achera gomba zve iye ngaapinde mugomba rake. Ademba kuti pane umwe atambudzike iye ngaatambure iye. Izvozvo hazvina kumboipa. Munhu anenge aatakwa nezvinhu zvake handi ndiye anenge akanozvibata ari ega. E, tine vazukuru venyu gogo vanenge vari kunze vamwe va even vasiri kunze vanenge vari kure munobatsira here pafoni? Ndinobatsira zvakanyanyisa zvakanyanyisa ndinomubatsira pafoni kana kuti ndamubatsira pafoni ndino anokwanisa kugezerwa kana neumwe wake ari padhuze kana patoshaikwa umwe wake ari padhuze anobatsirika ari ikoko kwaanenge ari anongondipa zita rake nedupo rake nedambudziko rake ndobatsira vakawanda vandinotobatsira. Pane here matambudziko amunoti aya chero hangu ndichibatsira pafoni iri rinoda munhu aripo? Ndingangoti matambudziko andingati iri rinoda munhu aripo idambudziko rekuti anetseka mbereko iroro handingakwanisi kumubatsira ari kure nekuda kwekuti une makwenzi aanenge achifanira kuti apiwe ashandise. Ko mudzimu unoita here kuti munhu abatsirwe ari kure? Anenge akungokumbirirwa kuti zvimubatsire zvirege kumutambudza asi anenge achitoda kuti iye otozouya kuti abatsirikane. Vamwe vakabatsirwa ipapo kuti zvinhu zvisanetse vanobva vakanganwa. kuti ndine dare rinoda kupedziswa zvinofamba sei zvino matambudziko anodzoka here o zvinofanira kuti munhu akaudzwa kuti ane mudzimu ngaagadzire Kana waudziwa kuti une mudzimu unobatsirwa pane makwenzi aunopiwa kana uri kure zvako uno pane kukumbirirwawo kwaunoitiwa kuti zvirege kukutambudza zvikuitire zvakanaka asi tinonyanya kukurudzira kuti anofanira kuti auye obatsirikana. Tomboti mumusha makaitwa parwa ngozi e, pane chizukuru chine mudzimu. Mudzimu unosvika here mumusha makaparwa ngozi isati yaripwa? Mudzimu unogona kutambudza nekuda kwekuti zvinenge zvichinetsana nemhepo yakaipa yakaiswa mumusha umu. Mudzimu haudi pane tsvina, panenge pachida kutanga pagadzirwa. Ndoo inonzi ndereka, otanga agezwa, potanga pacheneswa, pojeka, mudzimu wochibata basa kana uchisvika. E, kana achinge agezwa asina kuripa ipapo unozosvika here? Mudzimu unosvika asi kana uchinge wasvika ndoo powochipanda matare zve varipo vachona vochipandirwa voudzwa asi ngozi haigoni kuripwa zve kana isina kubuda inofanira kuti itange yabuda yotaura kuti ini ndini nhingi nhingi ndakapondewa nevedupo remumusha menyu saka ndinoda uripo hwakadai hwakadai vanhu vochibatana voripa asi nokuda kwokuti mhuri dzakawanda hadzisisina kubatana ngozi isusu kumatare ndinokwanisa kuti auya ndinokwanisa kumugeza odzidziswa uripwa hwaanonoripwa anotora mazuda asisashanda aya toenda naye kumasango toperekedza ngozi kuti ini ndaripa pfuma yangu ndiyoyi zvino tozviita zvichibatsira vakawanda. E, muchembere mumwe mubvunzo ndewekuti chii chinombonyanyoita kuti munhu kana waimborota wongoona hope dzako dzakubiwa kana kuti uchingomuka wobva wakanganwa chii chinenge chaitika? Chinoitika ndechekuti kana waimborota zvinoitika wozoona ucharoti panenge pane kukwidibirwa kwaunenge waitwa nemhepo kana kuti nemuvengi anenge achikurwisa ndiye anenge akukwidibira. Saka unozoita sei kuti urangarire hope dzako? Panenge pakuda kubatsirwa nekugezwa nekubinginurwa zvakabingwa nevabingaidzi vakaipa. Saka zvichireva kuti the moment pandiri kurealiza kuti ah, ne ndakukanganwa ndakutomhanya kunobatsirwa kana kuti ndega handikwanise kukumbirira here? Kukumbirira kwachona ndokunge uchigona. Hanzi kuziva mbuya huudzwa. Kana usingazivi unenge wakutotambura wakadaro kusvika wakuzivawo tichirega undiindewo kune vabatsiri wobatsirwawo makopa ako odzoka. Mukubatsira kwenyu kubva muchikura mune here zuva ramunoti iri zuva iri handife ndakarikanganwa? Ichokwadi ndakambosangana nazvo ndakati ndiri mukati medare pakauya munhu asi munhu uyu ndaane makore ndichibatsirana naye matambudziko ake saka nanhasi anongoti chero chamunetsa anouya kwandiri saka paakauya takangogara pamacheya sevanhu vanga vangojairirana ndokubva takungopanana makwenzi tisina kudeedza mudzimu saka tiri pakati ndiri pakati pekumubatsira pakangoita mhepo yakamurova mhepo yekwake ndokubva angoti tasa asi ndo pandakadeedzawo teteguru ndobva vauya vakabva vabata basa ndokubva vadzingawo mhepo iya ndo zuva randoti zuva randisingakangamwa. Apa anga arohwa nei? Akanga arohwa nemweya wengozi. Zvichireva kuti tasa kufa? Ah, wakanga atombonyarara. Sahwira wandakanga ndinaye akatombopererwa. Asi ndaka chandakagona ndakagona kusheedza sekuru ndokubva vauya teteguru vangu vanobuda pandiri. Ndopavakamupumha pumha ndopandakamubatsira zvichibva zvapera. Ko imimi sehoma hamuna kumbobatwa nehani kuti rova nehana kuti yoweko zvazvi? Ndakatobatikana ndikati ko zvino akasamuka ndichati wafa ndichiitei asi ndakangoti ah ivo vari kumhepo ndoka vakandituma ndikati huyai mubate basa renyu nokuti ini handisiri ndinobata basa iri basa rine vene varo ndobva vangouyawo bva vaita basa asi ndakayambirwa ndikanzi zvamaamaita chingere batsira munhu makagara pazvigaro zvenyu. Kudaidza tateguru apa munoita sei masangana nedambudziko iri munotanga nekuimba herewo mune mafembero amunoita kuti tateguru zvaoma chimhanyai Kana zvichinge zvaoma kunyange ndisingafembi kunyange ndisingaimbi vanouya ndinongovarevedzera kuti aiwazve imwi ndimwi makandituma basa iri ndimwi kamwene waro vouya zvavo vodini vobata basa ravo. Imimi muchembere mune here matambudziko kana kuti kumborwiswa kwamunomboita kwekuti munopedzisirawo mati maiwee ndakumhanyirawo kune mamwe madzisahwira? Kurwiswa kuripo kana uchitoitawo kana uri mupoterwi saizvezvi haushaiwi kamarwise marwise anenge atoripo akawanda e, dzimweni dzenguva ndinoti kana ndaonawo kuti ndarwiswa ndinongoshandisawo iro bute irori remadziteteguru zvobva zvangondibatsirawo. E, asi tiri ipapo pabute remadzitateguru pane here bute rekutoti kana zvaoma ndoraunotoziva kuti iri ndakuchinyatsoshandisa? Kune bute nje chinonzi bute nje ibute raunongonotenga wongofemba usina kurirevedzera usina kurikumbirira zvino iri rinenge rakatoera rakatosumwa kuvene varo tinorisuma nekuda kwekuti arigadzira umwe pamwe muroyi umwe pamwe anga akatsamwa umwe pamwe anga ari kunguva yake kunguva yemadzimai saka tinorisumira kune vene varo kuti royera. Saka pakukumbirira bute zvinofambiswa sei? Patinokumbirira bute kungoti hero ka nhai madziteteguru ndiro ka fembo renyu iri ndakurisumira ka kwamuri imi vari nyika dzimu vari kumhepo mochiriyeresa royera kana pakauya Anodo anonzi ashambe aiwa anoda zvinhu zvake zvinovhurika anodai nekunoyambuka mhaka nechikonzero rinenge rakaera rakakumbirirwa rakasumwa. E, tinonzwa muchembere vamwe vanoti e, pane nguva dzekuti havachadere matare vakuda zvinonzi zvikwarimba kana kuti vamwe vanoti takuda rehondo Ipapo pane musiyano here kana kuti chikuru kuyereswa? Rehondo rinoyereswawo rakananganawo nehondo kuti kana wakunhurwawo hondo kuhondo unge wakasimba dzirege kukudzokera nokuti paunoti hondo kuhondo kana usina kusimba hondo idzodzo dzinokudzokera ka dzokukudubura ndopaya pamunonzwa kuchinzi wanga achibatsira munhu asi mhepo yanga iri pamunhu Yabva yabuda ikamurova iye akabva atadza kutomuka. Ko chikwarimba? Chikwarimba ibute rakafanana nebute rematare. Ibute rine simba rinoputwawo nemadziteteguru rokuti kana ndikakupaiwo imi hamurikwanisi munotodhakwa kana kutodonha negotsi chaiko. Rechikwarimba rine kuvandudzwa kwarakaitiwa. Hama dzinodiwa ndofunga manzwa takuruka rakanava magumbo ana madyira achitova hanzi agutu ndofunga mukutanga kwedu aiwa tati Muchembere tavakumbira kuti vambotiimbira ka kasong mbijana tazongoona sekuru vasvika tikati aiwa katiri mwere chiyera mazviona sei Ah, ngiyathemba mahlabezulu lizibonele namhlanje phela silogogo umagumbo um thina ekuqaliseni sithe sifika sathi ah gogo alike lisithi phela okwengoma okuncane elikuthandayo singakwazi ukuthi sesibiza abakhulu. So yi sibona ukuthi sicelani usahwire-ke ubuye ezocitsha umlilo lo esesiwuqalisile-ke, sixolise ukuthi hhayi thina singabantwana sifuna ukufunda. Tikuda homwe tozotanga kunzwa matare. Ndofunga hama dzinodiwa manzwa gogo vachitaura kuti aiwa zvinhu zvavanogona kubatsira zvakawanda zvakasiyana siyana, uye manzwa zvimwe zvavanogona kuti aiwa izvi handigoni, asi vataura kuti ivo pachavo ana Magumbo haa ndiana madyira panze ndo vanofambira nyaya dzacho. Saka vanenge vachizovada, aiwa munotibata isusu veDrumas Media, tinokusanganisai navo mobatana. Ndofunga chinangwa chedu ndechekuti vanhu vabatsirike, uyezve mukubuditsa vanhu vakasiyana siyana ndeyekuti musawandire kumunhu one, nekuti vanhuwo venyama vanoremerwa. Ngethemba alizizwela ugogo ekhuluma ukuthi hayi mina ngiyancedisa izinto ezitshiyetshiyeneyo. Lathi saba lethemba kakhulu ukuthi njengoba nguMagumbo, uMagumbo esike sasebenza laye eMoshaba, ngumuntu osithiye singayangekanga. So sathi hayi njengoba lani abantu besifuna ukuthi fikani ngapha, lathi sathi hayi manini sike sifike khona ngale. Ngiyethemba balenhlupho zabo lizathola lapho kokuphephela, ngoba omunye uyahamba etraye traye kodwa ungaphelelwa lithemba. Bathi ngesikhiwa keep on trying, uzaze ufike lapho kufanele ufike khona. Makutaura kachingeregere chera togodzoka tovhunduka, asi ndofunga tinoziva kuti vazhinji vakati Magumbo Magumbo kudii, asi vanenge vachida kunzwisisa nezvakaitika kuna Magumbo munotibata tokutsanangurirai. Hazviite kuti titsanangurewo pamhepo. Zonke izikhathi lingakhohlwa phela ukusubscribe ku-Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga.